Nyaya iyi yakatanga gore rakapera. Taurai musoro wenyaya uno. Mozotsanangura here? Pamusoro yedano hazvine maonde akauya patepu. Nyaya yakatanga. Pamusoro ipapo ndokumbira kuti mutore befu. Torai befu zvenyu. Musatye, mambo ndewenyu. Zvazona asi kusekerera. Vangasekerera vana kutorosha. Taurai manyorero amaita samoni wenyu. Hazvinei akunanga uroyi. Handiti? Taurai chiti. Pamusoro yedanho hazvinei maonde akauya patepi kandaichera mvura. Pamusoro. Nanga uroyi. Uko, tiverengere Ari kundinanga uroyi. Pamusoro yedanho Munyarara. hazvinei maonde ari kundinanga uroyi nekundirwisa nekundituka zvinyadzi. Manzwa here amai? Ani kundinanga uroyi, muri kundituka, muri kundirwisa. Sendikupuka namai ava, zvakaitika ndezvekudai izvi. Wakakwereta hembe kubva kumunin'ina wangu, ndobva wasara nedhora chikwereta. Munin'ina wangu ndobva atuma mwana makuseni tichikuita washeni, zvikanzi peace, enda unodza amai vangu wandipowo dhora rakasara. Muridzi wemba akuda chi akuda mari yake. Mwana haana kudzoka nemunin'ina. Zvadaro ndobva taenda kugiraundi kunoona amai Peace. Oyedarika zvikanzi, munin'ina wangu, amai Peace, ndatuma mwana kuti mundipowo mari. Sei muchinomboita sei tisina kupindura? Waise kabhabhugero rangu kana wakabva ndobva wafinyisa kumaziso, wakatarisa munin'ina wangu, ndobva wadarika, bva waita sei, ndobva waenda kwaini. Ini ndobva zvandibata panguva iyoyo. Ndakamboda kuedza kuda kuti ndivabvunze panguva yacho, asi ndakazvidzora. Vakudzoka futi, ndakabva ndanzwa hasha. Ndakati, ungabva watsenga bhabhugero wachifinyanisa munhu kumaziso nenyaya yekuda kwemari yake? Amai Peace, wakuva nemukadzi anobva kutaura naamai naye. Amai Peace, kana munhu achikubvunzai mari yake, motsenga bhabhugero kuti muchifinyanisa kumaziso kwakazara vanhu, zvinotaura kuti kudini? Amai avo vakati, nanditotsvaga iweyo, ndakawana chandowana pamwana wangu kana kuti pandiri ndiwe. Uda kuti inini ndife ndisina mwana sewe usina mwana, une chibereko chakatarisa kumusuri, une against nemi? Ndakati, "Ah, asi ndoko yatozosvika ndina against nemi yei? Ndakambotukana nemi here? Ndakamona totomuti muroora wangu, atete wangu wakaroorwa naatezvara wake. Ndakambotukana newe here? Inguva ndakaona kanga ndakada mavhezi kachito yakubva kochito kuti ndiitirewo zvakati mumwe wangu. Ndakatofunga kuti nyaya yese yapera panguva yakanditi uda kuti ndiite sewe kuti shai mwana sewe, uda kudya wana wangu wakandibvira kudhara. Ndakanzwa hasha zvishuwa mama ndiyeba. Ndakada kuenda pawanenda ndiwawe mwana munina wangu, ndibva ndibata bhacho kati, mama, ite sei, kusiyana nazvo. Ndibva ndabvira, ndibva ndatomboenda kumba. Zvadaro popera mazuva, ndakatozoona tosvika akutoya ari manheru, nditori mumba. Mwana ndobva anobuda panzira, mama, mukudiwa. Ndakati, nani? Zvakati na Toshiba. Ndobva ndabuda nditona samoni. Ndakanzi ndakavarwisa, ndakavatuka, ndakavananga hure. Saka pandakavananga hure pacho, handisi kuziva kuti ndipapi avo kuti vazouya kunokasika kumamari vakanzwa ini ndichitaura kuti, "Ii, ndaneta, ndatuta chitukiso chemukomboni kuti munhu wese anzoda kungondituka ngoma." Ari wrong apa ndiani? Pauchiunyika. Ari wrong. Singaziwo ini maonero enyu midari kuti ari wrong ndiani. Ari wrong. Makahakira mari. Iye zvakanaka nokuti shoko zvavataura mazinzwa vati chii? Ndati zvavataura shoko kuti vati patakasangana tichipesana nemunhu wamukakweka akatora izvozvo, ndo paakada kuti akubvunzei, handiti? Saka inini mavazozvataura kana Ah, dare rineri zvinopa kupa vanhu mukana. Munhu ngaatsanangure zvaanoziva pamusoro penyaya, kwete tichitunge mashoko. Amai ava bvisei vatsanangure mazira anoita nemanongerodzerwa akaita. Mwana wemunin'ina ava akaparikana nomwana iye. Nini ndakaenda patepi, ava bvauya patepi nokuti vanogara pasetu patepi. Zvakanzi, amai Peace, imi muri muroora wangu kana nditikuonai musawirirana nevano kwamai Joseph. Bva ndati, ah, ini hazviiti kuti ndigamire daka risiri rangu. Ko mangwana makatanga kutaudza zvinotangira pano. Zvakanzi, kana zviri zvishiri kana kuti zviwanda zvekuti muri kuda kuenda kumuzukuru wangu, zvicharowa imimi kana kuti zvichangumura vana venyu. Ndakangoti handina kwadaira bhozi ipapo. Ndakatoona kuti tiri tu anogona kundirwisa vanhu pama. Ndakanyarara pandaenda kumba pangu. Tagara ndosvika pakapedza 3 days, wakadaidza kamuzukuru kavo kane 3 years. Zvakanzi, Praise, mubhedha wamai vako uri kupi? Zvakanzi naPraise, uri mumba. Zvakanzi, pamhata pemunhu ari kufamba achitaura kuti mubhedha wakatengeswa. Ndada kutambura nhamo akatengesa mubhedha akahodha hembe pamusuri pako azvinzi wamamira cheni semombe ndinakuita se ndakaramba ndakanyarara pandaenda kumba kwangu pandatoenda kunoudza vamwe amai so wandotamba nao ndakati amai suze uyu ari kundituka mbuya muzukuru wenyu nditsurire zvakanzi asiyanai nazvo munhu ende ndomagariro ake anogara achingodena vanhu pandanyarara ndanyarara ndifunga ungori musesandi ndokunobhora wakaona mwana wangu aone ungasasanditaudza bhozi zvikuirana nemwana kwamajoseph wakaona mwana wangu achifamba zvakanzi peace uya kuno peace bvaenda mwana zvakanzi enda kwanoudza amai wako kuti tikuda dhora redu chikwerete chacho ndakakuchikwereta 2024 trouser remwana nechimwana zvinge zviri 11 dollars ndifunga ndakatovapa 10 dollars yacho pano pasara dhora ndifunga ndakatora 3 weeks musina kubhadhara Munin'ina wacho bva atoti ndichidarika amuroora makuda kundibatira nekuti muri kuda kuroorwa nemwana wenyu chibva matengera Thompson chingwa ndikati ahora ichi ndakaenda bva ndakutengera pane shopu inonzi kwamaikuke ukombo apo atoya chingwa akaita sei wakadya saka waona mwana wangu musi wesandiwo zvanzi enda koudza mai kuti kuda mari bva ndati pisa ndakona bvunza kuti mari iye zvikanzi mari iye ndikati enda kona vaudze kuti nguva ndakakutengera chingwa wani zvikanzi wauze kuti uyai kuno inini zvakandiremera nekuti nzvimbo yavanogara iwawo paukama hwavo kuti ndiende ipapo ndinorwidziwa handina anondibata Ndagara pamba pangu nguva yegore yakwana kuna 3 pandaenda kubhora munin'ina wacho bva ati mama ipisi ndati chine nawe dhora rangu ndakangocheuka bva ndaona kutaura vari 3 bva ndangoramba ndakanyarara abva anditi iwe tikutaura newe awa wangu akudai tikutaura newe uri kubvunzwa nawe dhora sei uri kuramba wakanyarara kamunhu kapfupi kabhushuri pandatongodarika pandaenda kumapeto nenge ndatoona kuti baba vachamirira pandaenda kunomirira kumapeto saka mukadzi wako wauri kutaura nezvake pane munin'ina wakanoshanda kumachena but atirege tiperekedze munin'ina wacho bva tatoenda nekwenge wari kwekwe wabva wandivharidzira zvikanzi tati kudini nawe dhora ini ndogona kutaura kusvika mangwana kana kusvika gore muna ndogona kuti kumamisa izvezvi ndikati ambuya praise makandibvira kudhara muchindituka ini handisi kuda zvekutaura nemi paukama wakatondihaka wakandimara pano vanonzi amadombwe ndowakazobata zvakanzi aiwa musati Iwavo wakabva wabatiwa naamadombwe wabva waisiwa inini bva ndatanga kutochema ndichiita se ndichiti kuita one munzvimbo muno imhosva here wekuti munodaira muri three ndiri chi ndiri one bva ndatoita se bva ndaenda iwo bva wasara bva watisara vachituka zvakanzi rurimi runenge mukongo wamai wako muroyi basa kupa vana vadiki mushonga muchitadza kugeza saka inini ndakaita se zvakandibata pamusoro tazvinzwa zvamurikutaura unambobvunza amai avo teererai Chamukanira pabhora apa zvakanga zvaita sei? Amai avo takati kutuma mwana kumba nditi havana kupinda. Saka kumba kwavo isu takati hatiende kumba kwavo. Makambotuma muri ana muri vangani? Munin'ina wangu inini yemuridzi wechikwereti. Inini pandakazodaira nyaya nditi awa awa amai awa mutsengeri wakaita bhabhuri vama wati sina munin'ina wangu ndiwakati. Handini kana watsvagirana munhu anga handina katombosvikana padizeni kuti ndakatosvika pana pane pane pane. Wakatondibata kana aiwa mwana ndakati kuwatuka ndini handina kandombowatuka mambo hatidi kupedzera dare nguva nditi ndine odhero raona amai awa munin'ina wangu wakutaura nezvakato nhanzi amai awa vanotamba nemunin'ina akabarika nemwana munin'ina wangu anditi yese ndozvibvuma wasashandiswa wasatumwe nyaya dzawanenge usingakwani sei ndiri kudaro amai awa vanotamba nemwana nemunhu akabarika nemwana munin'ina wangu zveshuwa Asi ava kutora madaka evanhu ekumashure waita avo. Waiti ndikubvunze mubvunzo. Ndibvunze. Dhora iri nderarini? Dhora ndere raDecember yeri. 2020. 2025. Hamupenge here mama? Aiwa ndichimbopenga. Munopenga. Ndinofunga kuti munhu mukuru wandasangana naye panapa anenge akurasika njere. Maonero angu ini ndikufunga makurasika njere. Munopinda papi padhora iri? Ipapo ndakatadza mambo, ndakapinda Makatadza. Saka mune mhosva yekutadza. Eh, ndakatadza. Saka ndozvitaura naamai ava. Mhosva yacho ndoita kubatira here? Kutadza kwandakaita ndekuti ndakati mwana uyu ataura mazwi akadzama siri. Ini handifungi kuti mukadzi uyu angade kufunga kudare ramambo tazonyadzisa zvokusvika pakudaro vanhu vese chiita chisingateereri. Anopenga here mwana uyu? Mambo pamusoro Nduraya akambopenga. Apenge pamusoro yanditi nyatsobatira mazwi angu inandikutaura. Kona amai ava. Saka ndinoda kuti vari kushandisa. Sei ndinoda kuti vari kushandiswa amai ava? Ndaka musi wandari kunopiwa tsamba naToshiba. Amai ava ndakaona vakamira iyo amai vavo. Amai Jozi wacho vakutaura nezvavo kuti wana mwana mwana iye akaroora nauyu nevamwe vachakunzi amai aiva waripo. Amai avo vachinziva vakasvika kwamambo enda unotaura kuti enda unoti kuchema nekuchema uchitaura kuti amai avo vane mhosva nenyaya yekuti amai avo vane zvavakaita zvisina kuitwa nenyaya nedzi. Amai, munhu akushandiswa ndimi matakatarisa murudare nokuti muri kushandiswa muchipinda munyaya dzisiri dzangu. Aifanirwa kubvunza dhora musiri muridzi wedhora ndiye aifanirwa kubvunza chii mwana akaparikwa wacho futi haswari. Kana takatarisa isusu tinoti mii muri kushandiswa kana kuti munozviti handinzwi munzvimbo mamune makaita se makagara hatirarami tichidaro. Handidaro. Taura yamwe. Inini ndiri muridzi wedhora pamusoro wedare. Inini ndiri muridzi wedhora. Ava amai vanofanira sei ndezvekunyeka. Dhora iri inini ndakawatengesera hembe. Muridzi wedhora chobva padhuze. Inini ndiri muridzi wedhora. Chitaure kuti aifanira kumubvunza dhora ndiani. Inini dhora ndakabvunza. Ndakabvunza. Mai dhora Uyaya, pamberi. Ya. Pamusoro wedare. Inini ndakabvunza dhora. Inini ndiri muridzi wedhora inini. Ndakatengesa hembe. Muri kunzwa. Ndakatengesa hembe vamai ava gore rakapera. Dze 11 dollars. Manzwa. Wandipa 10 dollars. Wandipa 10 dollars inini. Ndanyarara. Patopera mazuva ndikati ah muroora. Ko dhora remera sei makanganwa here? Zvikanzi ah alright mama mirai kubva yaine 10 dollars. Mukunzwa. Vanoti ah manje pa 10 dollars yakaita sei yakakurisa handina chi handina change. Vana vadzingana ikumba kwavo. Havana kuzoya futi nechi nemari. Memari ndodaura varume vangu kuti dzakasiri dzangu inini. Hembe ndedzemubhuru wangu ngavara handangatumira chi hembe. Saka pandisendera message. Akati ah chindipayo mari yangu iye ndapindwa nechi nenhamo kuno. Mari mari. Mari yehembe. Mari. Aiwa haisi dhora rine awa chete. Vanhu vakawanda nemari mukombo. Hatisi dhora chete aiwa. Vakati ah alright. Mwana wangu akabva adarika vakanzi peace so. Vakati peace udza vamwe vangu nagogo ndipei chi dhora. Zvisi zvekupotedzana aa zvekutoita sei zvekuwirirana muri kuzvinzwa. Peace uye ndobva aenda. Aenda peace uye ndobva adzoka zvanzi ah nzi ndakakupai mari. Ndikati aiwa havana sei havana kundipa. Ngavauye apa tesei titaure. Mukunzwa. Mwana uyu anodzoka nechi nemhinduro. Taakubhora pandakabva ndawada ndawashedza amai peace amai peace bva wacheuka. Mama, dhora nderenyu. Dhora nderangu. Inzwisai. Dare redu riri kubvuma dhora nderenyu. Ende dhora nderenyu zvishuwa. Nderangu zvishuwa. Asi ava havamo munyaya. Vangu vasiri Vakapinda munyaya yavasiri. Tikuwirirana. Saka vane mhosva. Vane mhosva. Akanyonganisa kuti mimi novava muzotadza kuwirirana ndiani? Hatina kunyonganisa. Mirai. Nhasi tiri kumatare. Akonzeresa kuti nhasi nyaya yedhora renyu tizova nhasi padare panapa ndiani? Ndisisi vangu. Vakagona here? Sisi vangu havana kutadza. Aiwa menisanangu ndipei mukana kutsanangura. Ine yekuti kana nguva negara vagara nemachi madaka avo mukuzvinzwa. Nekuti ini ava kava vakabvunza vachiti koinda mafinansa chi kumazina achibvunza dhora rake ati ava ndivo vakapindurawo nehunyoro aiwa ndinovapa ati saka vakabva vachakanzana chi mashoko. Chibva mamira makadai. Manzwa here amai vachitaura nyaya yechii? Ava vanonyepa. Ndavanzwa. Anzi ranzi vakatengera mwana wangu muchini. Mwana wangu mutomusera mwana wangu ni. Mwana wangu. Muchikutengera muchiti chii? Wakandi ndichidarika wakati amuroora amucharangu rangu here? Iwa. Aiwa. Amai, atende mberi makatadza. Imimi waraiti pandaka Zvakasiyana nomunhu. Urikuona zvamanga muchitaura ndikanyarara. Ini ndakutaura kuti makutaura futi. Tinokuchaja izvozvo manje manje. Chenjerai. Imi amai makatadza. Nokuti mwana wakatengera chingwa asiri makakwereta. Maifanira kuenda nemari yovava kuchivako. Handiti? Saka makatadza. Zvino apo mukoma wako akatadza. Ari kujoina mhosva isiri yake. Kuti nokuti iye anogona kutaura maningi ava havagoni kutaura. Maonero andaitawo ini kutadza. Aiwa vanhu ava tichifanira kusana. Vari kushandisana vese vari two places. Aripota nyaya nhasi ndiani? Aripota nyaya ndi ava. Agona. Eh? Agona. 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 Ndiyakurwadziwa. Saka nyaya yapa mukubvumawo kuti haisi yedhora ndee. Eh, nekuti makada kuzviongorora imi haisi nyaya yedhora. Thank you. Nyaya yedhora handiti haingambosvika kuti mungaudzane mashoko chi asiriwo. Handiti ivo vanhu vakatukwa baba. Ivo vanhu vakatukwa. Ndanzwa vachitaura kani mashoko anga vatukwa ndasingamazive ndanzwa vachitaura ndakashaura zvakati zvakati. Vana vangu vanoita vana mukaba vangu vanozvitsanangudza. Zvorurimi. Awaitwa nani? Ivo ndanzwa vachazotukwa ne vakatukwa neavo. Navo. Imi hamuna kuzvinzwa. Aiwa ini handina kunzwa. Vakatuka makanzwa. Pavakatuka. Pakatuka ava. Ini handina kuvanzwa asi pane hama yedu yakavanzwa. Ndozvafanana ipapo. Munhu anongorerekera kuhama yake. Amai ava ine mhosva. Ndaifunza ndakatara mama. Ndakagumbuko zvokupira regerero. Chete. Nokuti nyaya iri kude uroyi. Ndokuti fambai kubva musodza ava varoyi. Amai vange vakumisa mombe kubaba. Pamusoro wemambo ndoda kubvunza vanhu yamapisi uroyi wandakakuti muri muroyi ndakavaroyi mambo ndikumbira wandipindura kuti ndakavati muroyi muri muroyi nezita dzakadai nedzakadai. Mazvita pindura zvinamai. Makauya patepu pamusoro yedu avo vakauya patepu vanogara padhuze vabva vati imimi musatambe nevana kwamai Joseph nokuda kwekuti tinogama naamwene wenyu. Bva ndati awo zvinoita here kuti inini ndisawirirana nevana kwamai Joseph ko makawirirana ndozotangirawo papi zvikanzi kana zviri zvisvinu muchida kuuraya muzukuru wangu zvicharowa inini kana kuti zvichambomura vana vangu. Ndangoti ibva ndangonyarara ndaenda Iwe. Ndozvawakataura. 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 Hamuna mwana akaurwa asi makazvitaura here? Izvozvo ndikupokana nazvo. Ndosaka ndakuzoti ava mai anditi. Nyaya iyi was before the dollar. Eh, nenyaya yedhora. Inga iri before musati mambosangana musati mabvunzana dhora nje. Ndozvakaenda kuvhura ziso. Ini ndakabvunza nyaya yedhora here patakabvunza mashoko Inga before here amai? Eh, tenge tisati taenda padhuku tenge tisati tasvika. All right. Amai amai monza. Hazvinei kumbira regero nasisi. Aiwa, muno munofunga baba. Chakashoreka muno chakabvunza. Avaipisi kukumbira ruregerero ndozvandakakutadzirai. Kana ndakakutadzirai Mwari wandiregerere. Aiwa. Kumbirai nemwoyo wese. Avaipisi muroora wangu ndiregererewo kana ndakakutadzira ndokumbira ruregerero. Nemashoko kana ndine mashoko andakataura akakubata sorry. Ndinokumbira namai muripa. Ndinokumbira kuti mutaure mashoko amunoziva akabata mwana. Ndoti muregerero. Pamusoro imambo handitaure zvandisina kutaura, handipupure zvandisina kutaura nemuromo wangu, handipupure zvandisina kuita sei. Ndosaka ndatika wataura nzi pandakavaudza uroyi tatisati tabvunzana zvedhora here kana kuti takatisina nenyaya yekuti ndine audio yandinayo nditi ndinone vhidhiyo ravo kana waitotaura wega nemuromo kuti munhu wakanyengwa nemurume wemunhu waitaura mwana munini wangu uye uye. Zvabatanidza nemishonga nenyaya yemishonga yacho kuti ndani. Ngoteja kutaura nemunin'ina wako kuti ava nava shandisana. Inini uyu akuzoona kuti uri kupinda nyaya isei uye uyu uyu akuzoona kuti uyu ari kupinda nyaya isiri yake. Hamusini makaita barika iroro. Munhu akariita atoinjwa ndirake. Taurai zvenyu. Inini muri kutonetsekawo zvenyu kuda kupinda munyaya isiri yenyu. Tsvakai dzenyu mupinde munyaya muite maekta nokuti atoekta munyaya yake. Saka ini ndoda kubhadharisa yani. Mumwe murume mukuru kamune makore manganiro. 27. Manja musoro ndinei. Mutozokundiro zvakanaka nami. Mambo inini ndinokukurudzai kudaro. Amai ava vasanditsvagire mhosva pandisina. Eh, ndiri munhu mukuru zvangu handiti. Asi vasanditsvagire mhosva pandisina. Amai. Mashoko avanotaura handiti akarema zvokuti. Taura zvakanaka amai. Baba Rino chete rangoona pinda pasika enyu. Pamusoro yedano inini ndinenge ndichitoti kana pane imwe nzvimbo yakasununguka yekuti ndigare vanogara vachindituka ndikupa vana vadiki mupfuhwira usingagezi. Ndakatomboenda kukomiti ndakataura kuti tigadzirisei zvikanzi hatikwanisi kumugadzirisa nokuda kwekuti zvatinenge tichimutsura ndozvaanenge achitaura endai mberi. Ndopandakazoenda kwatoshika. Handina kumbotaura nyaya yemupfuhwira. Hamambodaidzwa komiti. Handina komiti handisati ndashedzwa nekomiti kombonera handina munhu wandakatukana Saka komboni kupi? kwamagoro. Hamiende kana kuti komiti yacho aenda ripota. Komiti yakambondishedza. Komiti yacho yandikutaura nezvayo yanditi ndiyana Chikudzeni ndakavaona vakamira vachitoudzira avo kuti ndinotaura. Komiti yacho iyoyo. Alright. Amai ava vazorore mari yavo idare. Aiwa, vanozokwira dare. Kana imimi makagumburwa munozokwirawo renyu chii? Ratiri kutonga nhasi, teererai vasikana, teererai. Ratiri kutonga nhasi nderamai ava nemashoko akavagumbura. Ndosaka vakarwadziwa. Handiti ka? Imimi kana mune inyuwa munezenge mapindurwa anokurwadzai. Dzokai kukwiriorani. Asi imwe nyaya yandaona mai iri pakati mai kuenya seka amunhu dai kushaya mbereko haisi ndinokumbira kuti kana maida kukwira chinzwai zvakutaura mai mwana mudiki Changamira zvitambisa zviro zvomuchigara hazvina kunaka. Kana muchigara muwe mumavhireji aya komboni iyeni komboni neziva mukomboni zvese nyaya yezvigure tozviziva hatidi zvinyadzi hatidi kugara kuita pakushu kuita hunhu muchikomboni but this time seyagariwo zvakanaka wese ada kugara Tinoramba dzikira mashoko. Imimi munogona kutaura stereki. Plus kaidoti kupindwa ndakaona runako. Saka chinoda kuzvichengetedza isu tiri kutenda Asi kuvabhadhara mari yavo yakukwira dai. Ah. Ndikavabvunza kuti mude chii nemo ndikati mbudzi. Handisi kuona mwana wachinogara zvakanaka. Ungamubhadhara agare zvakanaka kusvika kutsiurai manje semudare no gara nemwana wezvi zvakanaka unodzoka mari yako yosara womupa nemari hazi yako tendera uyu muroora wangu Amai Peace wasati kana waona munhu wakango uri pamba pako ati pamba mwini pachezvivanhu ndosaka nditoti ndichadzoka nomumhangaro yangu anditi asi ava amai ava nditi paenini dai handiti makanatsigana pane zvakakurwadzai wasiri ava nditi ini ndine dzanguwo nyaya nekomiti yavo yacho kuti iyoyo waivaudza chii zvakanaka manje ndokuti tigadzise nyaya dzekuitika munharaunda nokuti imwe vakagara mukomboni ndatofara kuti makadzorwa kumadzimambo vanhu vakwazisomenda kumadzimambo toda kudzvanidza tsika nemagariro ndokunga ndozvokurasa kwenyu unotukana zvinyadzika hakuna basa kana izvozvo vanhu vakwenyu vakakwanisa kupfeka makusina basa nazvo unoziva kuti anozvitaura bai muromo sa hapana asingazvizivi enda mogara zvakanaka sisi wangu ndogara zvakanaka inini munozoti Saka ndikuda chikwereti kubhadhara kuswera mangwana. Ah, kuswera mangwana ayo. Asi 1 2 1 2 1 2. Kuzuva 5. Kuzuva 5. Ndira kuzuva 5 iyo kuswera. All right. Pamusoro changamire pane nyaya yekuitika yematirauzi kana muchakudare ramambo Bushu hamwe makapfeka matirauzi kuvhara nemazambia munoya makapfeka madhirezi ko hamakusunga zambia ameno mapurisa vazibva kugoa vena Wakabuda kuti pachito ita nyaya yeunhu hwemudzimai. Dhuku ropa chiremerera mukadzi. Nyebe. Kamba buda ito zona tune style. Muinda panze. Pana chakaita. Ngotsura kana ngotsura. Aiwa. Maenda basi. Baba.